Chibaro, not narrow. Last week we get a boost finance. Warren Parkers la bundu finance na yo. Ona. Agora auya. Inokutara pa Facebook. Kapemro ndo simbiza inde uyu. Inaenda ani munozizia. Munozondazi ndo side drakalas. Iyo. Iro kweli kusimbero. Iyo. Kwa sababu takambuja mabodi ngada ufana neso. Iyo kwa simbe nimbe. Chata kupigezana. Ngatoda uproblem. Hold on one. But wona. Mamseka kamuchidema acids watu uyu ko. Ndoma acids acho era. Uyiro dumbu lape. Inangwanda dumbu nosvika. But wona iro. Ewa simba. Ndinotendwa Mwari. Unoziva vanhu pavanoseka ka. Mwari vanenge vane nzira dzavo dzavanoita. Vanenge vane zvoda kuratidza. Uyu ndiye kala zvandoziva but asina ndikudzi ndauchina. Ndibhadhare. Ndauchina. Awa money is not a problem zvakakwandiri. Saka money is not a problem. Ndagunun'una ndiri pakamira. Wakuramba mari yemari. Ndikuzenda nchibvuma mungoti money is not a problem. Ona autajera zvinota rudoshi. Adape waka 50. Wasamutema kana ndikawaya kana ndika 5 waya. Aiwa chimuteme ndiripa papa. Muteme ipa papa ndiripa papa. Kumanja kushandiswe cash. Ndunge. Ora chitransfer hii. Transfer ndazinzi. Mtunoitora kana nompa 5 waya. Andenda anchakata video ndakukundinya ku 5 waya. Yama shows update mangani kwa 2 weeks. For 2 weeks my shows andikuza kuno. Mangani. Next 3. Anda waya kunokuye. And then kungo FT white ine ndiripo. Yamacheso nenge iripo. Zvakafamba mushikala sinokwanisa muona futi kwa ITK. Yeah. Zvakafamba borojo ranga. Zvamba borojo. But I'm happy to see you both. Look at you. There's a nyase, there's a judge. Icho. Just simba. So that's my acid. Yeah man, respect. Give thanks. Kambwena unaona mkomala sipalangu. Warren Park ndamboshika. Waingoshika. Nazo wanadzo video chiku Warren Park ndashika mali. Ikuvise. Mira, ngava ndaikanda video dzakabatana. Video ndikuida uchipuwa mari asi nenda kungopuwa waya. I really appreciate Mwari ngakuitire zvakanaka. Zvakazoitika. We explain the people. Mamnini wangu. You have a hug. Thank you so much. Murume wangu. Mwari akuitire zvakanaka. Munina wangu. Thank you so much. Ndoda kukutendai vasikana. Handigoni kukutendai. You are so much. Chima. I love you so much. Thank you so much for support Madam Boss. Thank you so much. Thank you so much. Ne family yangu nezvamunonditi. May God bless you million times. Amen. I wish you all the best. Now, celebrity, let's just appreciate him.